rugare kwatiri. Amen. Ndochikonewa. Rugare kwatiri. Amen. Neniwo ndafara. Vakutendera kusvika munzvimbo yenyu. Nokuda kwaMwari. Mwari watitendera nhasi kusvika pano. Nokuda kwebasa rake rakaita iye amene isu tisina kuzvifunga. Rugare kwatiri. Ndafarira zvimwe zvinhu zvakazvitaurwa navamhotsa zvokuti vachimuta vakapuwa basa paKristo Beria. Saka basa raMwari rinoramba richifamba. Ndazva sekuti vanga vachiudza mutungamiri wauya pano. Rugare kwatiri. Ndikati izvozvo zvinofadza zvakafanana nababa kana mwana akakura zviya unobvisa chimari chokuti yaruka kana yaruka ataura sezvezvo baba vanotora chibambo chavo vofamba vonosvika vorovera voti apa ndo panofanira kuvaka. Rugare kwatiri. Rugare taroeresu. Saka kana zvadero manje baba vanozopota vachitarisa manje kuti paipa takarovera chimbambo paipaya mwana uyo unoratidza here zveshuwa kuti wakura. Kana vakaona mava nechiraundi chakadai chichivakwa kudai vakaona chava nechitenga chava nedhoo vanoti mwana wadi wakura zveshuwa. Asi kana chikaramba chitingova chimbambo potozoti pavakarovera chimbambo chiya patomera bundo hazviratidzi kuti mwana wakura. Rugare kwatiri. Saka tinotenda kuti basa raMwari rinokura uye rinovakika uye kana vanhu vachitenda zvakanaka zvinomuyawo Mwari vanhu vanofanira kuti vatende kuti vamwe vanovapfuura pakugona. Nokuti vanhu vasumudzwa panapa vachinzi vanhu vakauya kuno kuKristo kuno hakuna makore akanyanya kuwanda kwataurwa nezvako asi kwasimuka vanhu vakawanda vanogona kukunda kumusha kwedu uko. Rugare kwatiri. Kana zvinorugwa rweBhaibheri kana vanhu vachinamata Mwari zvakanaka vanofanira kuti vatende kuti vamwe vanovapfuura pakugona. Rugare. Amen. Avanoti hazvipikowo hazvipiko zvipi. Rugare kwatiri. Ine handidiwa kuwadza mashoko. Ndafarirawo kuti munhu waMwari wasvika pano handikoni kurega kufarira munhu waMwari nokuti kana takagara kunzvimbo dzedu tinenge tichiwa kudai tasongana nemunhu waMwari. Ndafunga mashoko mamwe andakaverenga ari pa4 nhamba yakaita 1 dzaJoni anoti kana ukamaverenga anotaura pamusoro paJesu nemukadzi patsime. Kwazi norugwa rweBhaibheri Jesu ndiye wakatanga kusvika patsime ndobva agara. Mukadzi unozosvika kwazi mukadzi asvika wakanga ane chokucheresa asi wakaziva Jesu maisvika zviri muJudha. Jesu wakanga achida kumwa mvura chakamugadzika ipapo nchikuti wanga asina chokucheresa. Rugwa rweBhaibheri rinoti naiwe mukadzi chindichererawo mvura ndimwe nyamukasara uzadza bhaketi chako indinenge ndaina. Zvikanzi vaSamaria namaJudha havachigani. Rugare kwatiri. Kwanzi neBhaibheri vakaramba vachiita nyaya izvo wakanga aita Laki mukadzi wakasongana naJesu patsime iwe waida kuchengetedza zvokuti hazvidzana kwamaSamaria namaJudha izvo wasongana nemunhu chaiye. Kwanzi norugwaro vanozoti vataura zvikanzi iwe mukadzi iwe hauna indanotora murume zvikanzi nemukadzi zvikanzi handina zvikanzi ya wataura zvakanaka nemhaka yekuti murume waunai. Rugare kwatiri. Mukadzi varamba vaitaurirana kwanzi wakamanya audzwa zvakadaro naJesu ndobva vamanya muguta zvikanzi uyai muone munhu wandiudza nezvangu vandobva vatenda. Kwaiva vanhu vakatenda neshoko rakanga rataurwa mudzimai. Ukaverenga rugwaro wamanyira ku39 uchiramba uchinda 42 pa4 ipapo kwanzi vanhu vakatenda nokuda kweshoko rakanga rataurwa nemudzimai. Asi kwanzi vazosvika pana Jesu kudai vakati no iwe hatichatendi neshoko rakewo takutenda nezvaataura iye nokuti tadini tazvinzwira. Saka mashoko anga ndinoda kutaura pano ndezvokuti kana tiri kudzimba dzeduko kana tiri kudzimba dzedu nekwetinogarawo tinotenda nemashoko evadzidzisi avanotitaurira aya angachidzana navachimuta. Ndakakutaurirai pachena kuti handisi Dhavhidhi nini tinenge titenda nemashoko avanotaura akawanda. Asi kana tasongana naDhavhidhi manje hatichatendi nezvavanotaura ivo manje tinoda kunzwa zvinokutaurwa naDhavhidhi. Rugare. Amen. Hatina zvetinonyanya kutaurirana panapa zvimwe zvinhu tinotaura pamusoro pezvokuti Dhavhidhi nokuti ndiye mutungamiriri wedu wakatumwa naMwari kuti vhangeri yaMwari itekeshesezvo takasununguka panezvi. Ndakaitaura nomwe munhu chiti nyange vanhu vakati doro rinonaka sei uye une mafriends akawanda zvakadii izvezvi agone kubva kuHarare agouya kuno agozomwa doro agodzokera kuno unouya akaroveswa kuno akadzokera kasingachauri. Asi nokuda kwezioni raDhavhidhi
tinouya kunoiko zvino tine hama dzedu dzinotibata zvakanaka, ndipo panapa tinogona kutogara tisingatukani nemhaka yeshoko rakaiswa mukati menyika raTavheti. Rugare kwatiri. Asi pashoko raTavheti raanotipa manje unotitaurira pamusoro pezvokuti sichafa pano panyika hatigari. Zvatinotaurirana tichigovana panapa tinogovana zvinhu zvinoindirana nezvouche hwaMwari, kana kuti chatinogamuchidzana tinogamuchidzana zvinoindirana nezita raKristu Jesu, kwazi norugwaro rumwe rwatakaverenga. Jesu akasvika pa3 nhamba ikaita 1 vapostora vana Peter pa3 nhamba ikaita 1 dzamabasa apostora. Kwanzi pamukova wetemberi vakasvika pane chirema chaigarapo pamukova, chaigara mazuva namazuva chiripo chichiti kana vanhu vachipinda mutemberi chaita kuti mistake somukadzi uyo chaiti kana vanhu vachipinda mutemberi kunokudza Mwari icho chaigara chikumbira mari chiri papo. Vana Simon Peter vasvika kwanzi nebhaibheri retinoverenga chinovatarisavo futi chinotaridza kuti chinoda mari. Vana Simon Peter vachimutaridza zvikati isu sirivera nendarama hatina isu ati chatinokupa nezita raJesu tinoti simuka ufambe. Saka ndinotaura mashoko okuti kana tasongana panapa tinopanana zvaJesu ndozvetinopanana, hatipanani mari, hatipanani upu, hatipanani pfuma, tinotaurana pamusoro pezvaJesu wakarogwa pamuchinjikwa. Rugare kwatiri. Ndoda kuti uverenge yako makuseni. Alright, ndoda kuti uverenge 16 nhamba yakaita 24 dzamatiyo. Rugare kwatiri. Tinotaurirana mutungamiri wakati pabasa rokuti tirairane pamusoro pezvoushe hwaMwari ari pa5 nhamba yakaita 1 dzavaifeso. Vanhu vanga vachiungidzwa kuti baibai hameno zvavachiitika vanga vachiudzwa kuti pamukuda ndiri kunyaya mubhaisikasire pa5 nhamba yakaita 1 dzavaifeso vanhu naizvozvo tirai vateveri vaMwari. Rugare kwatiri. Tose kana takadai so munhu ndiye unozvibvisa pamumwana unodikanwa, munhu unozvibvisa ugasina munhu wadini wamubvisa. Asi tose tine privilege yokuti tini vana vanodikanwa kana kuti vana vaMwari. Kwanzi norugwaro rwebhaibheri kuna John 3 nhamba yakaita 1 ukaverenga necho muzasi tarisai kukura kwedu kwatakaitirwa kuti tingonzi vana vaMwari. Asi vadikanwa zvatiri vana vaMwari zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Saka kana magwaro echidero manje zvinoreva kuti munhu unofanira kuva nebasa rokuti ashandire umwana hwacho. Saka kwanzi vanhu vanofanira kuti vave vateveri vaMwari savana vanodikanwa. Seiko vamatuma makuseni vataura pamusoro peza Matiyo kana kuti Levi wakatorwa naJesu wakanga ari kutevere chikati iwe nditevere, wakasiya zvose kwanzi wakasiya zvose kwai Jesu ndobva atitevere iye ndobva asiya zvose zviya zvokutevesa zviya ndobva atitevere. Kutevera kuva vateveri vaMwari sevana vanodikanwa kunogosha. Rugare kwatiri. Hakusati kuri nyore madzimai, kune zvinhu zvinoti zvisiwe zvose musaita zvokutamba nogwaruka uchiti isu takasiya baba tikasiya vana tikasiya madzimai isu tichazowaneiko takasiya vana vadzidzi vaitaura naJesu takasiya madzimai tikasiya nevana nenyika tikiteverai isu tichazowaneiko chiko chavakasiya vakatiseka. Rugare. Anoona kuti zvinogosha kuti kwa zvese zvinomudzimaika tikasiya mudzimai tichitevera Jesu zvinogosha ka 16 nhamba yakaita 24 kugara chema mashoko aMatiyo 16 nhamba 24 manzwi makuru kutevera Jesu. Zvino Jesu akati kuvadzidzi vake, Jesu ndiye wakanga ari vadzidzi vake, kana munhu achida kuuya shure kwangu, kureva kuti kana kauya shure uri mberi ndiye unenge ari mberi vanoda kutevera, kana vanhu vauya shure vanoda kutevera. Kwati kana munhu achiuya shure kwangu ngaazvirambe asimudze muchinjikwa wake anditevere. Ngaazvirambe asimudze muchinjikwa wake anditevere. Nokuti ani nani unoda kuponesa upenyu hwake. Mirapo kuti munhu atakure muchinjikwa wake shamwari. Rugare kwatiri. Amen. Kutakura muchinjikwa kunorema. Kwanzi kana munhu achidida munhu atakure muchinjikwa wake anditevere. Vamatumbai miti munoverenga mazibhuku akawanda wanda amamutaura chirungu aya. Anditi shoko rokuti muchinjikwa iri kuti munhu atakure muchinjikwa hazisati zviri nyore. Vadzidzi vakamudzwa naJesu kuti munhu atakure muchinjikwa wake anditevera havana kuzvinzwisisa. Asi muchinjikwa ndakaverenga rimwe zibhuku ini rikati danda rokutambudzika ndiro riya rakaremera Jesu riya. Rugare kwatiri. Ndiro riya rakaremera Jesu riya. Uya muchinjikwa uya example yacho. Muchinjikwa uya waireva kutambudzika. Munhu waiti kana akaroverwa paya padanda paya wairoverwa atambudzika. Nyika yaizoti kana ichiona manje kwai nokuti raizingira kaita sakakwirira. Nyika yaizoti kana ichiona munhu aroverwa pamuchinjikwa paya vachiti ndiani uyu vakati waita zvakati uyu wakashata
wakashata. Sasa akaitwa Jesu wake. Saka kana sisi mnatia kule mchinjikwa kantebere. Ndio watu mnatia kule matambudziko zuwa nezuva. Kana imi muchifara pano pa evangeli ya Mwari. Ndio watu hamsi kutakura mchinjikwa wa mchinjikwa mtera Jesu. Rugarenga Yesu. Amen. Kana vanhu vachida kutevera Jesu hazvina kureruka. Rugarenga chii? Amen. Kana vanhu vachida kuva vateveri vaMwari hazvina kureruka nemhaka yekuti matambudziko anogara achivatevera zuva nezuva. Saka ini ndinoda kutaura pamusoro pezvokuti kana vanhu vachida kuva vateveri vaMwari ngavatakure muchinjikwa wavo, munhu atakure muchinjikwa wake iye oga, kwete muchinjikwa wenyu sefamily. Rugare? Hakuna muchinjikwa wefamily. Kwanzi namashoko aJesu ukisai kupinda nezuva rakamanikana handitika nokuti rimwe zuva rakapamhaliko iro zuva iro kana vanhu vakateverera rinoita kukuparadzo. Kana vanhu vachinzi varwise kupinda nepazuva rakamanikana munhu pache zvake ndiye unorwisa iye amene woga. Rugarikwa chii? Ino Jesu watinotaura ipapa handipanotaurwa zvokuti vanhu varashe zvakaipa. Tingatotendeka kuti ava vanga varashe zvakati apa asi hazvizo zvinoda Jesu. Kwanzi namashoko mamwe andakagara pasi zvakomana kwanzi mashoko andakaverenga Jesu. Jesu wakati ana vadzidzi vake vakadya chikafu vasina kugeza maoko zvakati. Nami Jesu vadzidzi venyama vanokanganisa zita dzavakuru vanodya vasina kugeza maoko ava vachikanganisa zita dzavakuru kana Jesu. Makaita seke hamuzivi seiko kuti chinhu chinoti kana chikadyiwa nokuti chikapinda nomuromo hachisvibisi munhu chinhu checho achitaura izvi. Vanhu vanorashika, vanhu vakadya nemadhongi nemashoko akataurwa naJesu. Jesu hazizvo zvakanga achitaura, waitaura pamusoro pezvakanga achitaura. Asi zvinhu zvaakazotaura manje wakazoti pane zvinhu zvinobudiswa nemunhu nemuromo. Handiti? Zvinhu zvaanobudisa muromo momunhu ndiko munobudisa zvinhu nezvechibva pamwoyo. Handiti? Kana ndikati uri mweya munhu ndakagara ndichifunga kudai ndenge ndichikuona uri une muswe une ruzi bulldog rakadai mutakariro dzangu ndozoti uri mweya munhu. Saka vanhu ngavarashe zvakaipa, vanhu vagotevera Mwari. Uye kana tichitaura zvoushe hwaMwari vanhu ngavazvinzwisise zvakanaka kuti hunogozha. Saka Jesu ati munhu ngatakure muchinjikwa wake. Kwanzi nemashoko ari pa21 namba yakaita 8 zvasvika zvaro. Asi kana vari vanotya ndinoda kuti vanhu vanzwisise pamusoro pezvokudenga kwatinotaura kuti mungapinde kana kuti zvoushe hwaMwari kwatikafunzwa kukiwa. Kwanzi asi kana vari vanhu vanotya nemhombwe nevaurayi nevanopeva mubairo wavo uri mudziva remoto rinoputa nesuruveri. Ndakavunza ndikati munogona nga asingabika asi rugwa rwebhaibheri kana ukati vanotya vanhu vanotya kufamba usiku. Rugare? Kana rugwa rukati vanhu kana vari vanhu vanotya vanenge vachitya usiku vanotya chii? Saka zvinori vati kudenga kwatinoda kuinda kuchaita dambudziko pavanhu. Kwanzi kana kuti mutonga vati vanogeda kwamene vanhu vachiti ishe ini ndakanga ndichita mabasa esimba ndakanga ndichita nezvakare kwaye vanenge vachitonga vanongoti hambai nini. Rugare kwati? Amen.